Chabva chapindirwa nemauto wafambi vamadeko iri halamboloko mutase kwamacomrades kunshani ari selife yenyu machefu ini ndonzi kona ngale ndini mauto CEO ngaona inini matona masoja isi nirepresent them wa man muona inini maona mauto ekustreet neekubharaki tiswadu wacho tinodefenda bharaki todefenda street wafambi vengwai vamadeko chabva chapindirwa vachapindwa nemauto ini chapinda mberi basa rekuzwisana unenge kunakidza vanhu kana kuataka saka tikuti chii ndakaona blot achiposta kaposta achiti ye zvikuitika palife pangu ye ndakapamusa zvezvakatorwa varipo vanhu vakadaro bro ichi takatonziwo ukone here timu iri radai ndikunoridai nadai kuzofona nenge kunzi namba dzipakugairwa apa wanyika yese yati kuona here kumana wapiwa ma20,000 wamana pakupisa zviriko ende zvino zvagara zvichatoramba zviriko kusvika musuru kuya mukomana wekudenga kuzasi unzwa here kozoitawo wamwe kuzvimapodcast zvine zvinonwa jerepigo anzana anenge mumadinga aya unzwa here iwe vanonyepera vanhu unzwa here kuti vanobhilivhisa izvozvi zimbabwe yadifferent baba mazimbabwenzi digitalize izvozvi vakuziva kuti aiwa uri kuona here ona here vakuziva kuti zimbabwe yedu sofaka vanhu vari kwamamero vakutoziva kuti okay hatichaudzwa nengudzi mukona ngalabuditsa ngoma vakutonotsvaga mangoma kune show ende mapromota amazuva asana mazuva ano muridzi webha wakutongofona direct baba uri papi mufana wangu musabhilive nevanhu bro musabhilive nemabloga ayo mabloga ayo anozomupanduka akaramba dhiri unzwa here saka imi mitai zvelife yenyu varipo vanonakirwa vasingade something from us kuna vanoposta nekuda kune vanhu vakaita sana punkster vaya ana zimcelebu ina atombovaziva kana mafaceup but panga pakagona kwa they post understand pane mabloga masmall one ana ara kutiktok ana santa chichi they post mangoma havana beef andombosangana nawo zura unoti yotengeta sangana tengenda kuposta ye ndoda mari yedhata aiwa iwavo ndo vanhu vakadhakwa vanhu ivavo kona vanhu ivavo wakazokuposta wanozokubuka unonzi indiri independent kunge royal mint I do my life baba I don't give fuck atoerenge macomments antaura papo as long people they know me unonzi kona ngale pandosvika inini 1,000 kana wari million vanofara boza andakaenda kavatadzira mafans angu varipo wandakaramba kuita dhiri nawo kutanga kudhipisa dhiri unzwa here saka bloti saitiswe wakazviona indotaura chokwadi nanga munhu boys anditenderere munhu ini indotaura pabhaiswa ndotaura itoda kuona zvinhu zvichaona zvacho izvo zvada kuona saka musaudzwe navanhu kuti ye ndingape tikutobhukwa baba laudi unzwa here tikubhukwa izvi zinyowani mpokofoko webhenzi wakamira iyo auteza yamunoziva yakamira apo teza rirapo asina aripo GD6 itoriko kunzwe bho masendedzi kutowaka tikatotenga matsende mangu mafanza ari kusimbisa akapera hapana munhu atapera kingman tichazopera but kwete nhasi tichiripo ndozvakataura mudzimu unoera plus toendawo masowe maartist ndini shapiriona kuti baba ramere ini ndini shapiriona iri yemangoma unzwa here zvandinoita shomaona zvigona boyo zvangu ndezvamwari mukazvitedza kurona uromba ndingoti pamwe ane mushonga saka ndikuti chi plot ndamumberi mumwe wangu zvakavharwa ndizosaite depression ilife zviriko wakadzi ndifunga kuti max akautofunga charoora wakarambana don't be easy zokutofunga kuti pamwe uchaudzwa life nevamwana wakadhakwa havana basa amabloga nasparks awo reo mapodcast vakutotsvaga mbiri ndedrama vanodhisa vamwe vanosimbisa pavanogona pachando zvacho kuti hawamise kubuda kwezuva them can't stop me ati misike baba zvikutoita torine iri rakaipa mpokofoko webhenzi uyu harisi second hand bo iri demo komana mukumona akakula uyu teza 2 imwe iri kuseri yechidisi kubuditsa mhinokwe bo tendi ndipangu rendi ndotobhadharisa vanhu rendi nekuti ndakangwara marare unzwa here saka handi mberi nemangoma kingman musabhilivhe nevanhu itai life yenyu ukabhilivha nemunhu akakurasisa unoramwa dhiri unzwa here tenda mwari akaupa chipo chekuimba uite zvelife yako anoazvadi watone mafanza isotsvaga mashow baba ndorwarwa ndinyika yese wasarasanganawo neni tiri kuuya but ndotenderera kumana bho zaka harare jerera masvingo amheno nosvika ndikitsvaga mari boys with there tofadza mafanzi edu anotisimbisa kana mira kuti sparks zodedza anenge atogaira munhu wenyamaka
blessing yakakosha ndeyaMwari. Endai mumberi nemangoma boys, murege kuitiswa nemadinga aya, kunzwa here. Murege kuitiswa maartist mkinzi ye pasina inini he ana Godfather waye avatombori ma skills wana waye ukatomufonera director ndokuendesa kudhiri nguru madiya ndonzi ndenge mkuru ndambo awarwadziwe zona zvo zvichiita wana munhu asingarwadziwe nemumwe munhu pa life zvake zvinoita umberi wana munhu chirwadziwa nemunhu you never success unonyepa wewe uda usuccess uchirwadzirwa nemumwe azopera ana mara asina ita anokwanisa kunobhadhara benzi re14,000 mutaranzi saka utaura kuti emaoma naimi dzangoma dzinoenda neshade hatitoposte paYouTube pacho ndosenda ini ndotaumana ndabuditsa ngoma ndipe mari ndikupei wotosenda maiko keshi ndosina zvoitwa neni chete izvozvo nekuti ndiri shapiriyona regerai Sparks regera nekapodcast kako musapedze wana saka akutaurisa zvangu but blot keep on going my man zviripo zvinowanika madrugs mageto youths zvinodhaka kuimba izina yemadrugs oma totoimba boys vanotofara unotobhukwa usasimbisana chilevel yana mukoma Sauro chekunyepa iyi